kubva kwamuri hatisi kuda mari dzedu. Mabhenki akaunti edu hamutomboaziva. Tinongoramba tichipa rudo rumwe chete. Hazvina kuti muri varoyi vakaita sei. Tinongoramba tichipa rudo rumwe chete. Hazvina basa kuti muri masatanists. Tanzwa nekuroyiwa nemi. Tanzwa nekushandiswa nemi. Tinongoramba tichipa rudo rumwe chete irworwo kuti madzoka kuna Mwari. Shamwari dzaJobho dzakamutarira dzikamboramba dzakati ndee. Dzikaramba dzakanyarara dzakagara pasi. Hanzi zvokwadi Mwari ungaroya vanhu kusvika pakadai. Anongararame kana achirongwa kusvika pakadai. Zvinhu zvose zvinoparara. Edzerai kutenda kwenyu kuna Mwari. Nyange wakasara usisina hanzu, wakufamba zvako wakashama usisina kana chekupfeka, kana andawe chaiyo usisina, itori nguva yekuti ufanirwa kukudza Mwari zvakatonyanya, nekuti wadzokera pawakanga uri hazvina zvazvinoshamisa. Wakauya munyika muno usina, dzokera pakusava. Tsvaga Mwari umukudze. Atari enyu aya munoraramira ekuti muite competition, ekuti muedzane murambe muchingonzi kuti tizonzionana nhengi tiri vanhu. Zvamukafire izvozvo, zvamukarambire Mwari izvozvo, kuti hanzi kuti ndingazonzi mai vepanext door apa handizi munhu. Amai vepanext door ndiani kochii chaizvo chaizvo, kuti ndingazonzi neshamwari dzangu dzekuchikoro kuti dzekubasa kuti vatinopinda navo chechi handizi munhu. Yanani ivavo zviizvozvo zvamuri kanganisira kudaro, kuti munoenda kunondoromba. Tikanzi tingazosekwa tikaonekwa taakupema tagara panze apo pamusika tichikumbira kuti hamuna udhora here, hamuna usendi here, donhedzeraiwo zvimwe zvinhu, kana kuti mungotipowo kana slice zvayo pane chingwa chamatsenga toisawo pasaidi tozodya. Mungotipowo kana kahufu matengawo kahufu, so mungotidurirawo kana kakapu. Zvanenge muchinyara kuita izvozvo. Jobho akagara pasi, vose vachimuona, vamwe vachitomupfira mate, vamwe vachituka, kanzi nyangwe navashandi vakanga vari pasi pake, kanzi vanhu vaakanga asingainzanise nembwa dzake vakanga vamutuka nekumuseka nekumupfira mutema, munhu akarambwa naMwari, asi iye haana kubva pana Mwari, akaramba akamira pana Mwari, akaramba achimunamata, haana kumusiya. Satani akati aizvo zviri nyore zvipfuno, rovai ganda rake tu, rovai mapfupa ake, rovai nyama yake, kana kumubvisa maziso, kana kumubvisa mazino atadze kutsenga nyama. Tione kuti haakurambei. Shoko raMwari rinotaura kuti musatya zvinhu zvakadaro. Ivo vakatitangira vafarisi vekutanga ana Petero, ana Sifasi, ana James, ana Johani, ana Pauro vakaenda nokutambudzika kumwe cheteko, vakakunda. Musazvitya izvozvo. Makangotanga kutya Satani, mucharamba muri varanda vaSatani, mucharashikirwa mukana wenyu wokupinda kudenga. Kuedzwa kuripo, hatirambe. Kuti ana Petro vakanga vasingade kupinda mutorongo, vakanga vasingade kurohwa, misana yavo yakanga isingade kuparurwa neshamhu, vakanga vasingade kusekwa nokutukwa nekunyadzwa pamberi pavanhu, vakanga vasingazvide izvozvo. Asi nokuda kwaMwari, they had to undergo through that. Vakapinda mazviri zvokutambudzwa nokumanikidzwa atinoti persecution. Hakuna munhu unoda zvinhu zvakaipa kudaro zviitike kwaari, asi kutsunga pana Mwari, kuramba wakamira pana Mwari, ndiko kunodiwa. Kungoti Mwari anga asingazivi kuti Pauro ari mutorongo here,
akazomuramba nekuti ari muchirongo kuti agororo, akaramba akamira pana Mwari. Hazvina basa kuti whatever you go through zvinenge zvichikonzerwa navaroyi nen'anga nehama dzako neshamwari, zvinhu zvose zvaunenge uchimanikidzwa nazvo, nyangwe neurwere chaiwo. Vakakutangira vaipinda kuna Ishe Jesu Kristu vakapinda nazvo zvozvo, havana kubvira vaenda kun'anga, havana kubvira vatsvaga masvikiro kana kuti haiwa tazokanganisira mudzimi yedu. Vakatambura, vakaitirwa zvose zvakaipa zvinonyangadza, asi vakaramba vakabatirira pana Kristu Jesu, vakaramba vakabatirira pana shoko raMwari. Kusvikira vafe, kuti havana kuzobuda kunyatwa imomo, havana kuzobuda mutorongo ravakanga vapinda. Vakaramba vakaremerwa nejoko raSatani, vachitambura vasingarida, asi havana kubvisa tariro yavo pana Mwari nokuvimba kwavo muna Mwari. Nemiwo mubvise kuvimba kwenyu mutariro yenyu kuna Mwari. Jehovha akamubvumidza, inzwa mungu chimwe chinhu. Jehovha akati pavesi 6, Satani, tarira iye uri paruoko rwako, asi koga urege upenyu hwake. Kuedzwa, wakati hatiedzwi naMwari. Asi hazvibvise miedzo panyika. Chiripo unofanirwa kukunda, ende makundiro acho hazi ekuti unoratidza kuti kugara zvakanaka, hauna nhamo muupenyu. Uchenjere kuti kana wakadaro wakaita mwenguva wakarambwa naMwari. Handisi kuti pane vanhu unofa vasina nhamo, asi chenjera kuti ndiwe ani, kuti nhamo inenge ichingokunyenyeredza, chingorova vamwe chete. Zvibvunze wega kuti kutenda kwako kwavamwe kwakasiyana papi. Zvibvunze wega kuti kutenda kwako kwakakwana here. Kana Jesu akomana waMwari akatambura, kana Simoni Petero akatambura, kana Pauro akatambura, kana vadzidzi vose vaJesu vakatambura, kumhanyiswa mumastreets umu, vachitandwa, vachiurawa, vachirobwa, kukatwa kunze kwamasinagoge. Uchienda zvako chechi wakapfeka hamene kuti mainchizi mangani kuti yako, hanzu yaunenge wakapfeka wakasimira hamene kuti yakachena sei, yakanaka sei, hatingazvizive. Asi unofanirwa kuzvibvunza wega kuti iwe aniko panyika panapa. Mambo David akazvibvunza vanhu, akati Jehovha, naaniko wamunopa zvinhu zvese izvi? Imba yangu, pananiko vemba yangu ava munopa zvinhu vanokonzera kuti tinge tichiropafadzwa, tingazi itu tingave mambo. Iniwo ndinganzi chava neimba youshe waIsraeri. Nani? Unofanirwa kuzvibvunza kuti zvamboita sei Mwari? Hatasiyana nevanhu ava. Chii chandanga ndaita kubva pakutanga, chii chandiri kuita nhasi, handinganzi ina ndingaone nhamo, handingapinde pakuedzwa. Vasatani vanotondinyenyeredza nekuroko. Chiripo pauri chakagara chavanenge vachitotya kuti takasvika pauri, takabatwa nechinhu ichocho. Kapera. Zviri kwababa ndingi kwete. Uyo siyana naye zvake. Ndinaniko vanoitira zvinhu zvakanaka kudaro? Zvinzwa sai situation yaJobho, situation yaDhavhidha. Dhavhidha arida kushandiswa naMwari pane chimwe chinhu, kuzvona saka akapuwa zvinhu izvozvo izvi. Hazvisi zvinhu zvamakomborero, hakuzi kukomborerwa, anga achitopinzwa pauranda
Unozoda kuti undiitire basa rakati. Uzvona? Akapuwa zvizhinji kuti aite basa raina neumwari. Basa rakaitwa naDhavhidha so. Basa rinoshamisa. Isi basa duku. Zvinhu zvose zvaakaita kubva zuva raapuwa umambo kusvikira zuva rokufa kwake, kozi munhu aitadza. Mabasa aakanzi aite naMwari akaoma. Nemhuri yake kusarudzwa kwayakaitwa kunzi igofamba kugara yakatarirwa navanhu. Vanhu vakatarisa nemicroscope kuti Dhavhidha vaita sei kona. Nyangwe yafa asisipo. Zvinhu zvakaoma. Kana vose mapractice aya atinoona vatoda kutariswa zvakadaro, asi ivo vachiita zvinhu zvekuti vawane mbiri. Vana mbiri nembiri havachaida. Sei vasingaide? Zvimwe chete zvaunofa kufunga pamusoro paDhavhidhi neimba yake. Kuti nyangwe angafa imba yake yakaramba yakatariswa. Kuti kana muchienda munoverenga nhoroondo dzavanakomana vaDhavhidhi vose vakatora chinzvimbo chake paushe, nedzimwewo nhoroondo dzavamwe vana vake vose kunga vari pasi pemicroscope. Kanzi pane vaipinda pane ushe, chigaro chake cheushe, zvikanzi uyu akanga asingaite zvakanaka pange zvaiitwa nababa vake. Vanhu vatokujaja kudhara kuti aiwo wakaenda kutoenda kugehena. Kanzi uyu ndewaSatani, anga ari mwanakomana waDhavhidha zvake, uyu ndewaSatani kuenda kugehena. Kana takauraya zvedu Mwari abasa nazvo, nekuti is a Satanist. Ndona